Ndizvara kana inya mashino dai zvakaitika makore azo pazvara nhasi. Zvinofungitirwa kuvhingizo zvisikazikiitika. Uvapo hwedu nhasi hungadai husipo. Nokuti dai ana mari yako yapakaenda kugwiwa waguma pana Jesu akachira barari. Hambo kudawa. Zvese zvainga zveitaurwa kwenguva yakareba zvese zvaizopera ipapo nokuda kuti vaizomona arimo chitsidzo chokumuka chapera. Saka zvakaitika kuti zvokuti mwanakomana zveshuwa wakati aende kootariswa wakaoneka asimo. Mashoko ochobuda kuti munotsvagirei vapenyu mukati mevakafa. Hamuyeuki here mashoko akarehwa. Iye uchitaura zvinodzi Jesu chingwa choupenyu. Kune zvimwe zvimba zvenechi zvokuti kana tokuchiningira kudai chine maproteins, chine mari, chine machai, chine zvakari kuti asi hachimwe chine upenyu mukati macho. Karero resu. Asi kuti ndi Jesu chingwa choupenyu. Kuti anodya chingwa ichocho Jesu. Anodya chingwa ichocho chinonzi Jesu. Mundiye achava noupenyu. Upenyu hwaachava nahwo hahugoni kuti huve upenyu hwenguva dzatinorarama dzino, asi kuti upenyu hwenguva dziri kumberi. Ndakamboti Mwari akaga purani yekuti vana veIsraeri vega vakanga vari munyika yeIjipita vega, nokuti havazivo vogara vachidza veIsraeri. Asi kuti nyika yese yanga ine vamwe vana veIsraeri. Asi takati tichitaura nevana veIsraeri vanenge vari munyika nemunyika yeutapwa mukati menyika yeIjipita, ndio vakanzi vakaite pasika ravo rekutanga kuti vaone kubuda. Pasika iroro rakanga risiri pasika rekuponesa, asi ranga riri pasika rekuti vabude. Nekuti kubuda kwavakaita vakazofa. Vamwe vachiri kwaivaenda havasi kuzosvika. Karero resu. Erengai mashoko baba. Ini satorawo nguva yakareba. Ndigarewo pashi. Ndinoverenge mashoko ari pana Johani. Amen. Vasisi namba 25. Amen. Jesu chingwa choupenyu. Mashoko anoti Jesu chingwa choupenyu. Mashoko anoti Jesu ndiyo chingwa choupenyu. Kune vanoda kurarama kwega. Mukatenge mabhonzo haana upenyu. Mukatenge sadza harina upenyu. Asi mukatora Jesu, hanzi Jesu chingwa. Asi chingwa kwega chinopa upenyu. Nguva iyoyo Jesu achipo, wakamati iri ndiro ropa rangu, iyi ndiyo nyama yangu. Na nhasi unomu mufananidzo wedu tinozitora kuti wakatora bhanhira akazvisunga nokuda kuti zveshuwa zvinenge zvatenga panguva dzokuti tinini tidye. Saka tinozvita nemutoo wacho wamaitiro akaita. Asi izvozvo zvoga ndizvo here zvinonga zvakupa upenyu. Zvikazvene tinozviita teindokwenda mari dzokusimuka kuti tiende kodya chingwa chisambiriso kana tiende kumutambo, unonge wava munzi mutambo zvawo. Asi hachisisito chingwa chakanzi inini ndini chingwa chakaburuka mudenga, nokuti zvatinodya pano chiya chingwa chakabva muminda mwandakarima. Hachisi chiya chakabva kumudenga kunonzi hanzi chakabva kudenga kuna Mwari ndo chinopa upenyu. Garero resu. Garero resu. Erengai baba. Ndinoverenge mashoko pana 25. Ya. Ndiro akati pamuwana mhiri kwegungwa. Ya. Vakati kwaari. Ya. Rabhi. Ya. Pauya pano riniko. Ya. Userenge pa 35. Hai vanhu vambuti irye. Zvinoda kubeka ndimumuda. Ukayambura bako muda wangu yaryemo. Asi yazongobarika kwega kuti muda wako ndiye akaryemo. Nokuti ukangoiti tambise kudai, utoona twe. Yona kumunda kwakadini. Saka muda kuya. Zvokuramba zvavazvokuda kwasari kwemunda kuzvinesa. Nokuti airyikana nemumbe yakashatira. Ikazende kuoneka zvizvanotera yamunda. Saka ndo zvakaita vakomana vakanga vari kana Jesu. Vakanga vochitoita kanishandisa nezvinhu zvinomujanga zviye kuti hai pane kuti kafu apa. Ndato tendere pamaketi. Manai tende pali. Tende paya panokuwa zvikafu korya. Utoka toziye kuti ndipo panoryira antu. Saka nenguva iyoyo vanhu vakatsvaga vakatendera vakutsvaga Jesu kuti vana vamuona kuti iya kuimini mwauno nguva dzine dzinda mwauno. Karero nesu. Sekuti vanga vatendeka nhambo kana akafungidzira kuti Jesu vatasvika ikweyo. Ngokuti vanga vachitambira vachifungira kuti ita nemunharaunda maakamboryira zuro. Saka vazoona mati akura kuti mwauno nguva dzinedzi. Mafamba sei kuti mwauno nguva dzino. Erekai pa 35. Ndinoverenge mashoko pana 35. Ya.
Jesu akati kwaari, Jesu unoti kwaari, ndini chingwa choupenyu. inini ndini chingwa choupenyu. Unouya kwandiri, Unouya kwandiri haangatongovi nenzara. mira ipapo. Jesu unoti inini ndini chingwa choupenyu. Mashokoti unouya kwandiri, shoko rokudya apapo hapati apo. Jesu woti unouya kwandiri, ukukuuya unouya kwandiri, konzi munhu iye angazozvinzara. Kambo kende kuchingwa woguma utizwewe auchina nzara. Kambo kende kurwizi wozwe kurwizi otodhati iwe auchina nyota. Saka Jesu unoti inini ndini chingwa chokupenyu, handina unouya kwandiri, munhu iye achazivi nzara. Ndakambosvike kupolitiki ndakandibona kuzvimba kwakabvisaiwa kwakati uri kwakadaiwo anomati andokachikwa kemereka yakaimazvinika newaini iripo 0% ayo kakadisplayiwawo kuti vantu vaya vanobhilifa kuti ndo zvinoponesa asi nazvo tikazvitora izvozvo tikambe kuzvigarira tikazvidya tichazofa here. Nyika ingana isikafi ngayaziye kuti choto ndo chinoponesa. Ngalewenesu. Nyika apana kana umwe waizofana kuti wega wega wazoziye kuti hai inini ngandirumbe pasi pa ndotenge kachikwa kasina mbiriso ndotenge 0% waini ndoma ndatorye mwiri waJesu. Asi Jesu unoti unouye kwendiri, inini ndiri chingwa, unouye kwendiri, munhu iyeye hachazozwi nzara. Erenga. Nounotenda kwandiri, Nounotenda kwandiri, haangatongovi nenzara. iye achazovizve nenyota. Saka mashoko iwayo ogaiwayo haana nhau yokumwa kana kurya, ane nhau yokuuya nokutenda. Mashoko aerenga pa35 mashoko asina chinhu, asingatauri ngezvokudya kana zvokumwa, asi mashoko anotaura zvokwigamuchira Kristu Jesu nokutenda kwaari kuti tiwane upenyu. Ndaimboramba maningi ndashuma ini. Saka mai aizoti haudi zvakanaka ndangotore popo, makatore popo uwo handidi kumupawo ngendaa kuti tinomutuma echidini echiramba. Saka zvore ngandiende kwakude chini popo kwakude popo. Saka naJesu unoti unouya kwendiri, munhu unouya kwendiri, munhu iye achazivi nenzara. Nounotende kwendiri, munhu iye achazivi nenyota. Inini ndiri chingwa choupenyu. Unotende kuchimba, nounouye kuchimba, munhu iye achazivi nzara, achazivi nyota. Ukarerwe Yesu. Erengai baba. Ndoverenge mashoko panamba 36. Ya. Asi ndakakuudzai kuti makandiona asi hamutendi. 36 namba. Ya. Zvose baba zvavanondipa zvichauya kwandiri. Ya. Nounouya kwandiri. Ya. Handingatongomurashiri. Hai zvizhinji zvese ndakazvipuwa naBaba. Ndakazvipuwa naBaba. Handina unouya kwandiri. Munhu iye uchawa nawo zvandakapuwa naBaba. Inini ndini chingwa chokupenyu. Handiri ndi chingwa chokupenyu. Unouye kwandiri, munhu iye uchagutswa. Saka mashoko anamutsa. Jesu wati againi. Atikuoni kuti hai ichaitike mina nekuti hai tichisangana naye kana kuti timuone. Asi shoko rongotiwa kwega rashoko rokutenda. Mashoko anozati uye kwendiri. Saka kuye kwaari Jesu, tinouye kwaari Jesu nemutongo. Mashoko abata zviyani pa22 oti hanzi ngatiswedere kuswedera kuzvinhu zvatisikazivi. Saka mashoko oti kuponeswa tingaita kuponeswa ngokurongoda magwere mashoko amakaita naye. Mashoko mazuva ePasika ainete akanyanya nekuda kuti Jesu akatange nhau yechingwa chisina upenyu, chingwa yokuva chingwa choupenyu, iye eishandise mirayiro yokubudiswa kwevanhu maIsraeri akanga ari mukati menyika yechi. Saka tikakwanisa pano tichitaisa zvino confusion yakanyanya nekuda kwekuti mirayiro yakasvika Jesu pakuva chingwa choupenyu akange echifamba nemirayiro yakange
iri yenhoroondo kwegaya kuburitwa isati kuponeswa. Nokuti vaIsraeri vabvunza kuti no vana vedu vachazotibvunza ngendaa yekamutambo kana katozoti chii. Dai munongo vati vega hatiri kukarakadze zuva ratakaburitswa. Zvaiperera ipapo pakungoyeuke zuva ravakaburitswa. Hazvina kuvakwa zvaienda zvaiperere pakuyeuke zuva imemorial service. Mwana iyeye hamutombomuona ari mumunda aitema-tema nokuda kuti hanzi makarakadze zuva rokufa kwake. Ukareresu. Jesu ochitiwo kana imimi haana kuti kumwe izi mama matopona, asi akati rambai muchida izi nenguva dzenyu dzokundikarakadza. Kana tichikarakadze Jesu tinofanirwa kuti tiungane tichikarakadze Jesu teita izvoziya zvaakatititi, asi tinenge tinoda kukarakadza. Asi kana akutaura nhau yekudya nenhau yokunwa ndiyo nhau yatakunyanya kuti tibatisisi kuti no katitozvombokarakadza tinokarakadza zvetinoziva uye zvinenge zviri matiri, asi tinenge takambomumwa sei uye tinenge takambomudya sei. Otiti uya kwandiri kana uya usingauya kwandiri hautazozvizve nzara. Saka toti tinokuya kuna Jesu kwacho tinomuone pari kuti mazuva atinawana haaticheni mazuva ekuramba kwaKristu Jesu. Jesu ane maprinciples akaita lay down kuti ani nani unozenge andigamushira mundiye anenge achifamba semafambire aakaita iyi. Mwanakomana waMwari kana kuti unozogaziya akaemeswa apa imomo mukaemeswa apa mungasiyanei amaambira kana imomo muchirarama zvakararama. Kana pane matambudziko muchitambidzana matambudziko akaita inotambudzwawo saizvozvo mungasiyanei nokuti naMwari wekudaro vanoti ndinobikawo maambira eziduplicate nokuti inini handioneki, asi nokuti vanhu vandizive kuti inini ndine mari nechione iyewe. Kuti nderenge ichaka ndinoverenge mashoko panamba 38 ya nokuti handina kuburuka kudenga kuti ndiite kuda kwangu ndizvozvo, asi kwavakandituma ndizvozvo. Jesu akanga akambotumirwei kudai kuri kuti nguva dziripo ziya teitsvaka kuti chinangwa chaJesu chekuuya pano. Pakange paitika zvizhinji zvakanga zvaitika pasi pezuva, asi zvakazioneka kwega kuti izvi zvadaoneka mwana wemunhu kuti anozadzisa chinangwa chaMwari, nokuti Mwari ma17 baba nguva yakwana zvino kukudzai mwanakomana wenyu kuti yake kukudzaiwo nekuda kuti nemazuva akanga akagara kudyirwa Mwari yatiri mudenga. Baba maindikudza saizvozvo mukandituma, ndopano shoko rokutuma, shoko ramakandituma naro ndikaripa vanhu. Saka vanhu zvandakapa shoko iro vakafanana neni, saka vanhu ivowo zvavakafanana neni, inini sezvo ndakafanana nemi naivowo vafanana nemi. Vasokoti inini handisi kumbozvidzira kudenga kuti ndingouya pano ndingoita zvandinoda kana zviri pane nendangariro dzangu, asi ndakauya kwega kuti ndisatise shoko raMwari vakandituma, nokuti kutuma kwaJesu kwakanga kuri kuti aiyerense nyika naMwari. Saka munhu anogona koga kuzenge achifanana naMwari kana iye echinge atora wakabva kuna Mwari uye akatimwa nebasa iroro. Endai motore mombe dzenyu dzisati dziri parushosha panhingi mukanonoka dzinopinda mumunda, ukasatende inini ndawatoitora. Nokuti zvirokwazvo mombe idzi dzichapindamo. Saka Jesu oti iwewo kuti uponeswe pamararamiro ako akanga oshinda nezviro tendeni nokuti ini ndidava neshoko rokuti uponeswe. Ngakudya Jesu handionise kunge kumerura, handionise kunge kungadziva. Apa ndodya Jesu ndodira nokuti nevanhu vechiona vangaseka kuti muzvuu nokuda kwokuti mashoko aJehovha angati zvinooneka ngezvenyu nevana venyu iri dzidziso kukalcha yekwedu unoshedema olaingaiwe vana vakwe hauya unoshedemayo zvikambe kuchikora kadii kuchikora katedzero zvoita nani zveide vava kuti vakatedzero ndokwana kunoni kutotedzerawo asi izvozvo zvega ngezvekudzidzise vana vako shedema kudini kutamba
asi kana achinge ozopfugama zvakutoda iye mwana wacho kuti ateerere kubagaona makasei izvo zvazvichaoneki nekuti zvizhinji zvazvemukati saka zvokumotora Jesu hazvisi zvokubata bhotoro rewaini yakazvi 0% munhu wakumwa kana kuti inini handishoti pamutambo wepasika ndineramba ndiripo gore negore izvozvo zvoka hazvigoni hazitatiremo mukati momambo homudenga. Sorry to say asi kuoneke kuti nimunhuwi edziza kana kuti zviro zvazvo ndakorara izvo ndibachekeana zvofanana nokudzingiswa izvi zvekungana kwendinobvasana fanira kukozo vazoni izvizvi yaruva yavo yei yepasika saka vazoni vake nokupasika zvinooneka nevanhu iyezvi zvinozviita seuniform kuti zvikudze vatungamiriri vedu kuti vana vadini vana vauye kuri kumutambo zvakafanana naizvozvo kuti no ndinokuti ndikatengeatongeresa kuti ndomona akadzingiswa toti mirayiro yangu ari kuichengeta nokuda kuti akadzingiswa panyama asi kana tava kutaura zvokuuya kuna Kristu Jesu kana zvazvokugamusa Jesu Kristu kana zvazvokudya Jesu Kristu izvozvo hazvioneki panyama nemaziso asi zvakoneka mumweya womunhu. Zvakabereka vakaropafadzwa vakadzingiswa panzeve kudzingiswa kuchedzo mukati kumagona kugamuchira shoko raMwari saka kudzingiswa iko kwakuza ndikuri kudzingiswa kwacho pane maoko muterenge igare pasi pa45 ya mashoko panamba 45 ya muvaprofita makanyorwa muchinzi muchadzidziswa vose naMwari. Ai 35 namba 45 namba mashoko ya muvaprofita makanyorwa muchinzi ya vachadzidziswa ya vose naMwari izvozvo mumwe nomumwe ndizvozvo wakazvinzwa anyway 45 namba ya muvaprofita ya makanyorwa muchinzi ya vose vachadzidziswa naMwari ndizvozvo ani nani anoteerera kuna Baba ndizvozvo uye anodzidza kubva kwavari ndizvozvo anouya kwandiri. ndizvozvo zvokutogamuchira Kristu Jesu haungozvigamuchiri semaberekerwo awakaitwa asi zvotoda nyasha dzaMwari kuti Mwari vakubatsire Mwari vapinde mauri Mwari vakudzidzise chinakire chomwanakomana kudzidziswa ikoko ndiko kuti uzive kuti uyu ndiye auya kuzopa inini upenyu kuti ndirege kufa asi kuti ndirarame nezvarini zvona Mwari kutanga kuti vakudzidzise haizi nhau yokuti ivo vakachenjera haizi nhau yokuti ivo unamata nguva dzose haizi nhau yokuti ivo unomedura chingwa haizi nhau yokuti ivo vakakura nevanhu vakakura vanoziva Mwari asi zvona iye Mwari kuti vakudzidzise ugone pega kuziva kuti Mwari vanodei iwe Kristu akafambirei. Saka Mwari vane basa revanhu chodiwa kwega kumunhu kukumbira Mwari unai vandidzidzisa nokuda kwokuti njira idzodzo dzokuti uzowana zvani conscience nokuti murume uyo ane rudo nenuyu mumwe anonova uye kuzomununura nokuda kwokusaziva kuti afambirei. Saka vamwe vanozvanduke mwanakomana Jesu nokuda kwokusaziva chivengo chavo. Ndakamusangana kamwe kamukomana kanogara pamusoro kanopinda chechi amene vanoti vahindi rekuti achidzi Jesu utanga tori muprofita wakafanana navaprofita saka haana nebasa rake sei asi tinongoti unanga straight naMwari waona kuti kuvanzika kwezivo yakadaro mukati noti vanambudzikozve Mwari ngatidzidzise tione kudya Kristu Jesu kana tavadya Kristu Jesu nevadya nyama nevadya neropa ravo vogara matiri ivo vanosimba rekukunda rufu sezvara nhasi kana vakange vava matiri ndopetinozotivo the one in us is greater than the one in the world. Ari mukati medu izvozvi ane simba guru nokuda kwokuti akakunda rufu kana tikagara tiinaye ari mukati medu zvotaurwa kuti nesuwo tarisiro nochivimbo chokuzokunda rufu tinenge taanazvo kana tinozvimbira unozvimbirwa here kuarya kutakura nenyimbo kuarya kuvingozi tinozvimbirwa here wotozvimbirwa ukaona tikaenda kuzvimbira wadziisa zvokuti tikuzvimbira hatisi nyimo. Saka kana ndikagamuchira Kristu Jesu
Eka upenyu. Upenyu tinowana hote vatikani. Ifuna yekupedzisira. Yes, 47 nano. Ya. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri. 46. Ya. Hakuna munhu akaona baba. Ndizvozvo. Kubva kwauyo anobva kuna Mwari. Ndizvozvo. Iye chete akaona baba. Ndizvozvo. 47. Ya. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Ya.